nekuti ndakambouya vakaramba vakati handina chandoziva, saka ina zuva repiri ndadzokazve. Ndakazozvinzwa manje manje nezvinhu zvakandirwadza zvikandibata nekuti zita raakapiwa izita raamwene vangu. Pandakambozvitaura pakamboita kabongozozo rakanga raitika ipapo pamushure mange ndavaudza kuti mane mumwe mukadzi. Tiri pano pamusha patanzwa kuti pane mudzimai akadanana nemurume wemunhu akagadzirwa nemuridzi wemurume. Zvino akubuda honye dzisingagume, ari kuyerera ropa achienda kunguva dzisingagume. Tauya kuti tinzwe zvizere pamusoro penyaya iyi. Chiregai ndikuendesei kuvaridzi venyaya. Ini ndaitwa Mai John, ndinogara kuchitungweza uko. Ndaita dambudziko remwana wangu. Mwana wangu akarwara achibuda ropa. Ndakaedza kufamba naye kuti ndinzwe kuti chii chiri kukonzera kuti mwana wangu asvike pakutambura kudai. Iko zvino ropa riya rakubuda nemhuri. Zvinhu zviri kundishungurudza. Ndakafamba mumapostori, mumaprofita, mumapasta akasiyana siyana ari muno muZimbabwe kuti zvimwe mwana wangu angapone, asi hazvisi kuita. Ari kuramba zvichimuendera mberi. Ndashupika. Ndimbokubatai muromo shoma mai. Musikana ava nenguva yakareba sei asangana nedambudziko? Mwana uyu ane mwedzi mitatu aine dambudziko iroro. Kusazoziva kuti paakatangawo aipoti haiwa zvichapera, asi ndikubvapo ndakaziva mwedzi mitatu. Alright. So chii chaita kuti muzosvika pano pamba pababa, mati baba ane zviya? Pababa Tadiwa namai Tadiwa, chii chaita kuti muzokwanisa kusvika pano uye masvika muchitsvaga rubatsiro rwupi kwavari? Chaita kuti ndisvike pamba pemukwasha wangu baba Tadiwa. Mukwasha wangu anotodanana nemwana wangu. Mwana wangu, mvana wangu uyu atoonewo mwana wake anonzi Sara. Saka pakurongedzera kwemwana nekufamba kwandakaita, ndakanzwa kuti hondo yese iyi yagadzirwa nemukadzi wemukwasha wangu mukuru. Ndosaka ndasinoda pano. Alright. Saka zvichireva kuti zvabuda pachena kuti amai Taku ndo vari kunzi vakagadzira mwana wenyu mushure mekufamba kwamaita ndonyaya dzamuri kunzi? Ndinotenda nekuti ndakambouya vakaramba vakati handina chandoziva, saka ina zuva repiri ndadzokazve. Alright. Mati baba avo, baba Taku ane mwana wenyu anonzi Sara. Ane makore mangani? Ane 3 years. Zvirava kuti vatova nenguva vachifambidzana? Ndinotenda. Baba Taku, muri sei kudai? Zviri kunzi mune mwana anonzi Sara, munobvumirana zvere nyaya yekutaurwa namai? Hongu ndobvumirana nazvo. Alright. Ndichadzoka kuna amai Taku ndozopedzerana kuna baba Taku zvakare. Amai Taku ndimbobvunza mubvunzo. Bvunzai zviri. Alright. Amai vari kutaura kuti kwavakafamba vachinoudzwa kunzi imimi ndimakafamba kuti baba Taku vaiti kumbopanze, ndimi makafamba kuti mupedzane nedambudziko rekuti baba Taku asati kumbopanze. Ndinotenda mumba mangu mamusisina rugare. Murume ndasingachamuoni mumba aigona kurara asipo, ndikamubvunza maita bongozozo mumba, saka ndakati nirege ndimbofamba ndibogadzira imba yangu. Alright. So zviri kunzi vane mwana anonzi mwana anonzi ani? Sara. Mwana anonzi Sara ane akusvika 3 years.
pese apa munange mazvinzwa here kana kuti makazozvinzwa ipapa? Ndakazozvinzwa manje manje nezvinhu zvakandirwadza zvikandibata nekuti zita raakapihwa izita raamwene vangu, saka zvinhu zvakandirwadza. Alright, so ndichienda kuna baba tako, nyaya iri pano iri kunzi amai vataura vega kuti shuwa ndindakafamba. Pavakauya ambuya nemusikana manga muri pere kumashure pakuti takambouya avakaramba tikadzokera mushure wenge musikana arwara. Ndakanzwa pandikadzoka kubva kubasa vakanditsanangurira kuti pane vambouya, asi mai mwana vakabvunzwa nenhauyi vakaramba kutaura kuti ndivo vakaita izvo. Mukadzi wangu mudiki ndiye akazondiudza kuti tambouya kumba, asi mukadzi mukuru aramba kubvuma. Alright, asi imimi makambenge makaudza here amai kuti ndine mumwe mudzimai? Pandikambozvitaura pakamboita kabongozozo rakanga raitika ipapo pamushure mange ndavaudza kuti mane mumwe mukadzi. Takarwa pamba tikadzimai ndambosuduruka pamba kwemazuva akati umwe. Alright, ndichadzoka kuna mai tako zvakare. Muri kunzwawo sei nechiitiko chemusikana anga akagara apa ari kubuda ropa anzwe mwedzi mutatu ari kubuda honye, mwoyo menyu muri kunzwawo sei mai tako? Haini mwoyo wangu handikwanisi kusunungura nokuti ndakarwadza nguva yakareba. Saka kana vachitoda kubatsirwa kusunungurwawo vanotondiripawo nekuti nguva yakareba ndichirwadziswa murume singamuoni ipapo. Zvakaoma. Ndichadzoka kuna baba tako kwegumisira. Baba tako muri kunzwawo sei nemusikana wamuri kuti mudzimai wenyu wepiri wamaifambidzana naye anga akavatapa ane honye ane ropa riri kunze kubuda risingagomi? Chandotokumbirisawo ndichototi dai mukadzi wangu aregerewo mainini avaono kupora, unewo mwana wevanhu ndoti kudini hama dzavo. Zvakaoma. Muri kuzvinzwira mega chiitiko chiri pano. Musikana ava nemwaka wakakura achibuda honye, achibuda ropa, ari kunzi ane almost 3 months. Pazobuda nyaya yekuti ane mwana nababa tako. Amai tako mushure mekunge vabatikana nazvo vakasarudza kufamba kunobatsirwa kuti vagadzire musikana anova girlfriend rababa tako. Zvino pana patina ambuya wababa tako namai tako nababa tako. Musikana tati akasire kubva nekuti honye dzacho dzanga dzichiita kutakanya neropa riri kuyerera. Hatina kukwanisa kubudisa fesi yake. Isusu sechibanda media hatiri kutoa kunyadzisa munhu, tiripo sevatepfenyuriwe nawo kuti tikupei zviri kuitika munyika muno meZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Director Taps. Muve nezuva rakanaka.